Ona munyuki. Nhasi makunyepera kuti abhurukwa nebhande nhasi. Zvandinoziva. Sabhuku. Waisakana here newana munyika yako? Hauna kuwatonga here ka 10 15 20 vachinetsana? Asi nhasi vanoti yera yera nyika yakanaka. Chaita kuti zvidaro chii? Chamboperera kupi? Ha? Ndikawaudza tiri kubatsira zvedu asi pamberi pane nyaya. Chimbokanai hondo yeurwere kana mapedza muzochenesana. Uyo anoti iwe uri muroyi uyo achiti iwe uri muroyi iwe uri muroyi iwe uri muroyi iwe uri muroyi. Uroyi hwacho budiranaika pachena mugadzirise huite sei hupere wana wagare zvakanaka. Ndicho hondo. Ini vana vanyakufa wacho inini nditori namai wakafa nasekuru wako wasiri ndikutondiona ba. Hameno vari kutoona nekutondiona havashandi nenhamo yandakatamba yese havachaiziva kuti mwana wakatamba nhamo yekufukunura munhu wafa four days munhu ari muguwa ndichifukunura chaizvinokutabve muguwa zvese avari kunyora wakutonyora kutowenga kungadini ndakauraya manje. Muchaita ngozi yemukwasha uyo mwana kutsamwa wakacherera munhu mwana wemunhu ndiye akacherera munhu mukwambo ndiye akachengeta asi awangonangisi kuti kuneiba Ndombokubvunzai vana munhu awanangisiba 4 days munhu anenge anyangara sei? Iyo shamwari kuti pasei munhu anenge anyangara sei akaputirwa wobatisa mwana wemunhu nemaoko mapedza zvese makambogarawo pasi here kuti mubambo sori nezvakaitika e ihurumende yaitonga asi aibata mazimba mubambo kufukura mbuya kuona kuti nhengo dzakakwana here haana kuchekiwa here haana kusenya haana kudini haana kudini mushure mekunge rafika soko rekuti munhu haana kufa zvakadini iye atambirwa mudoro atambirwa mudoro akadhirena ropa wakaita musikana. Taura mukwambo. Ndini ndakaiga mbuya ini apedza mazuva mangani mazuva matatu ari pasi rechi4 wakudaidza manesi anouya kunovhura waya wakufukunura futi vanhu vakatiza wese hapana akadya sadza futi ikona asi ndakatambudzika ndakati hazviiti kuti ndiri kuiga mbuya wangu mwana wake ndinaye hazviiti ndakashingirira ini kushingirira mbuya wangu ndakaona kuti mbuya wangu haana kufa zvakanaka asi inoda kuti zvibudewo wapedze nyaya iyona pakanaka zvibude kuti zvidini zvirege kukuwadzana sekuru avo wambuya waripe enda kuti mbuya uri kufa neshungu wakafa neshungu mbuya anga sikareke tine munhu anga sikareke tine munhu yaimwa doro inini asi zvakandirwadzawo kuti hei zvadaro ngei ndopana sekuru vacho ndaimwa doro ikona asi andina kumbotaura kuti a ndo zvakaitika izvi n'anga yacho ndii ndakaenda n'anga yekumozambique ndichizwa kuti ndo zvakaitika zvakati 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 asi wakabvunza kuti a shamwari unozvibata asi ndakazvibata Muzvinzwa? Ndakazvibata. Ndakazvibata kana umbotaura kuna anhu uri mudzimai wangu kana kumutaurira. Asi ndoda kuti uzvipere uzvidini zviite zvakanaka. Mwana sekuru. Inini chiri kundinetsa ngechekuti manje mukomana uya ko ndiye una baba wakashaisha maoko baba wake ndiye akashaisha maoko Asi zvaakaona kuti zviro zvinzi zvaakunetsa zvakasiya baba wakasimuka kubva Mozambique kuya kotaurira ana mukoma. Ana mukoma baba wakafa asi wakafa ashaisha maoko. Saka kushaisha baba vaakaita maoko zviro zviya zvaakunetsa izvi. Saka ndauya komutaurira ana mukoma. Wakasvika mukoma nawo ndiriyo kwaMunyuki uyu. Ndauya komutaurira ana mukoma kuti tete baba vakauraya tete asi tete wakunetsa kubayo. Saka ndauya kuti ndimutaurire kuti tichigarisana tichitaurirana. Ine mukomana uri kunzvenga nzvenga uri kuti ndinoda kuenda kwamambo yei. Ndinoda kuenda iyo. Une mistake uyu. Wamwe wacho wese vanhu. Iye nakuramba ari kuita kudari kutenderera. Hameno kuti kumutenderesa. Chii? Ndaona mai mozambique akati handiendi. Kuda kuti wadaiti ndava mambo mutasa. Apa akutotonga futi mambo mutasa ka. Amutotozvona. Ushinga kuramba nyaya yako mukati medare ramambo. Uri kuita kaindi yemo. Uri kuteka. Chaicho chaicho kuti kuchifunga kuti uri kumbotyei chaicho chaicho chini. Ikona vari kundinetsa kuti sekuru uri kutyei. Akatsikei. Eh, vari kundondinetsa. Hameno kuti vakatsikei. Aka chokwadi kacho tikazokafumura manje nekuti mari munoziro mhosva yakagedzerwa yekumozambiki apo wanga wasiripo Eh. zvikanzi wekumozambiki wanozviziva hatisi kumbotaura nawo ba kopangidza guva chairo guva ava vakati tida kuona guva rehama yedu Tsetsu, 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 tsetsu. Asi ndiye akauya akasungirwa kunzi kuna zvinhu zvakudii zvakunetsa. Unomudada akati handizvizivi. Anombotaura nemi. Nhasi wauya manje kuti vachibule chokwadi. Wakutiza manje. Urutiza. Mari mazoro kwabvi. Inini wana sahwina vakomana kuMozambique. Handikuwengi. Wana wenyu wamabara waya. Ndiwo ndinochemera ini nyamarodzo kuti wagare zvakadini zvakanaka. Saka maninzwa ndiri kuti kuvhurira tete apa munorasikirwa nemwana sahwira badi. Zvakaita umwe akazvicheka mukazviona. Akadzoka here tinaye here nhasi pano? Kana tikataura sei tichinaye here? Tichaurayisa vana vaduku vasina zvavano nenyaya iri pai vanofamba ngatifambe. Tete ngaaripe. Tione humwe hugurugudu umwe naumwe azomire nezvani nezvache. Nekuti mucharamba muri kuti nditete nditete iko kwane vamwe vakonza mvura zvakakura kupfuura chirewa chikara ndipena ndiwa negoridhe vamwe vakati ndiite marori vamwe vakandiite upfumi vamwe vakandiite takito vamwe vakandiite imi makagara dai ari wako mwana akanzama anodyiwa rinopisa hmm? Sei kana kugadzira kwacho nyakufa ungona rudo matira pamwe kuita chiro chimwe Zvino gunwe rimwe rinotswanya inda here? Ndiwo hama dzacho dzatete vairi. Inda here? Unozi gara pako pamusoro zvazvinoita kuwengana kwawo hakutadzisi tete kuti aripe iye tete anosarudza muri kuona pana vanhu vese vari panapa hapana isiri hama yake ba kana akati ndautirobikwe kumba kouya nebvudzi zvipa kuda akati ndobikire peupada hatigoni kumurambira kana peuyu kana peuyu kana peuyu kana peuyu hatigoni kumurambira pane nyaya yedu ndinoda kuti ndinofanira kutaura tete kaona ati kuti toziva kuti ipapo tafamba kana akuzvitaurira iye ega omene mufi toziva kuti toziva kuti rumwe rwizi taita sei kuna vamwe vari kuzvida vamwe havasi kuzvida imi munoti mwana akaripwa akanzi wewe ndiwe takura mhepo yatete unofara hadiwo murume wake hadiwo musha wake hadiwo gara zvakanaka ndizvino zvinoti ko imimi zvinoitwa kusei ngazvibude pachena kuti kana maripira tete munhu wese anotoziva kuti urongwa neurongedzwa hwatete tahutora huri pana jeni kana kuti asarudzwa mwanakomana achamirira zita ratete ndeuyu iye achisarudza ega achikutaurirai kugumbuka kwaakaita kunemi ndonyaya inoita kuti mese makadai mozambique ukamukawo fight munoda kupondana mega mega kunoku munenge muchakupondana mega mega kundodai padiki tete aidhakwa nofunga mafambire zvaita mese maona pane buri nyangwe anoporofita asingaporofiti nevakagarawo kumabhenji nemapupuriro ari kuita sahwira nenzira zvaifanira kunge zvakadini inyaya yakasopera rini asi kutonga kwatete pamusoro chiremba zvakanaka chiremba wedu ane basa rakakurisa rekuita. Decision yapuwa naMambo Mutasa panhau yekwavana Bhokisi nana Munyuki. Hanzi naMambo Mutasa wekwaMunyuki waruda kufamba kuti waripiri fambe nechinhu asi uda sei yakadaro. Mapabata pamhiko dzatakaita paya paya ndikuterawo chiremba paya paya because Mambo Mutasa mauya vanoita mhiko dzavo papa pendakana nemimi nanyakurambwa here imimi hanzi munongoenda moti tete we iso kuri totambira uri pahwenyu ndakaenda mukoma asi mukoma ita sei waramba ndakutora jokita rako kubva manyara makadaro then wana bhokisi kana makuda kuripa mobata baba avo nyaya yokupera azona chawawa nawo isusu gumbo redu panapa nyaya ndakutonda kawandira ndapedza nei Zvichireva kuti Mambo Mutasa ataura kuti imba yabvuma kuterera kuripa nhasi ikaripa ikapedza ndizvo ka wakaona chichemo ndini watambira asi aramba nampodi kutsika pano chero chichemo chero chipi zvino kwamambo kukadai sabhuku uko anenge akutiwo Wozuyabva atozviita handi muri kuiona Bhokisi kwamunyuki makotambirwa munoona babawa ndiwo waripo awo wabuda awo sene nawo mubata nawo komana wamuda zvida kuitwa zvoita kutambira vana ndapedza ndazvinzwa zvisinei ngatidai so ini ndofunga kuchibvondora kuti tete wako akutozviita maningi ndau tinini hapana zvamuno zvachibvondora here vana mimi muda kutaura natete shuwa shuwa Ndinoti pano kumberi kuti pano kuno kuti taure natete hazvizogoni here kuti ndodaidzawo vamwe touya ngoti tete akabuda akataura neni ndega rimwe gurupu pasina pamusoro munhu akataura aka musashore munoteerera pfungwa dzake ini ndazvinzwa sawi asi sekufunga kwangu inini hangu inini ndikufunga kuti hatisati taziva kuti unokwanisa kubuda here kana kuti zvinodii ini ndaifunga kuti kubuda kwake nhasi dzwani wedza nyangwe kupi sisi tinokumbira kuti tivhure handizvo abudira kuno abudira mozambiki abudira kupi chatiri kuda izwi ratete kuti kuti muzive mafambiro nemafambisiro pamwe pacho pfungwa yatiri kufunga tese kuti dai tete tabuda tete iye mufi pachizvake akatobuda nokutaurira kuti hama dzangu chiitai so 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 matovhura chi do pamwe ndimi vacho muri kutosha anogona kutokunzwisisa imimi kuti imimi hamuna handina hamuna mhosva neni e muri kufira yeropa kuti ropa nderimwe chete asi ndinokurerutsirai muri chii muri vana vangu neimwe nzira futi sekupupura kwauri kuita kuti ndandiri kushupika kuti toendepi pandandiri kuenda kunodhumira pachiguma pachinodhumira pachiguma hatiti muri kutoona kuti izvo zvizvi kufamba kwamaita mudare pane pavhurika uyo anzi namambo chitambira tiende zvichiroti imwe nzira yaita se yavhurika iye uyu haasi ega ane vana vake tinoda kunzwawo futi vana wacho kuti vakasununguka here kuti nyaya ite sei ifambe nekuti yakasunga kwese pamakada kuedza kuiripa imimi imimi madzoka uku tete akachitanga kunetsa kuti maramba kutambira vanhu vandadaunza ndega ari kupisa kuno ende kuno ndokukutsva ndosaka wakaona ava wakachidzoka futi mumozambique hatina kuziva tete zvakafungwa nemunhu upi sematauriro uri kuita kuti ndiri ndega panapa handina wangu asi kana ada kundoputika zve anondoputikawo hake zve muchinonzwawo kutaura kwake pakaipa pamwe tinoti pamwe anobuda pamwe abudi ndapana zvandinoziva saka ndimbokwidzai maoko Taurirai zvamuri kuda imimi vedzinza neverudzi zvamuri kuda imimi taurirai. Kana imimi baba muda kumirira dzinza renyu, womberai mutaure zviri pamwoyo penyu imimi zvamuri kuda pamusoro patete. Kana muda kuti abude ataure, taurai. Kana muda kuti abudire chero mwana ari kuchikoro, kutsime, kuhuni kana kupi, taurai zvamuri kuda imimi. Kana mune shungu yekuti nhasi kana totokuda kutaura newe panapa nhasi, taurai zviri pamwoyo penyu zvamuri kuda pamusoro pehanzvadzi yenyu zviri kubva pamuromo wenyu zvinonzwa nenyu vese. Pamusoro yemambo Mutasa, VaChiremba, ndinoda kusimudza izwi rangu kutaura kune hanzvadzi yababa vangu tete Mutsungirwa vakafa kuMozambique vakaurayiwa. Achiurayiwa uri kutenderera mhepo iri kutenderera kuti tishaye rugare nemhuri nevazukuru saka bhandi richobuda pazuro nadzama takadaidzwa wewakauraya wakamuuraya tete imini asi pakati pedu mukoma nemuuna takaramba pane wakaramba kuzosvika bhande rabatwa kuti takazokumbira kuti mambo Mutasa vanoda kuenda ngatiende tikaperekedzwa nadhokta Mukotsanjera namai Mukotsanjera nemhuri dzavo nemupurisa wamambo tikaenda kuMozambique tikatambirwa zvakanaka. Hino chikuru chichemo tete musungirwa hanzvadzi yababa musungiswa kana ndiri pane zvine kuti kuti musagurukute kuti zvichigoneka kudai mutaure zviri pamwoyo penyu nemhuri vazukuru vachizwa wese nevakororo vangu wese wekuMozambique vari pano mambo muchakachizwa nemhuri dzose takasununguka pano Achisvika pano. Utakaira hombarume, woritekayi kashupa nomba, wozarura mangwanzi rotekayi. Ritekayi kwenione hombarume, akapariwa mhosva uchiona hururu munyika yamambo Mutasa. Tinokumbira mabara mhemberero yenyu kuti Mozandinochibondora chete bondora Mozambique nochibondora chete bondora Ndinochibondora chete ndinochibondora chete ndinochibondora chete ndinochibondora chete zvakanaka rekai ndirange ndipe kuti pamwe tinoridza mupururu zvisiri izvo tinoda kubvambotai kuti chinyi chiri kubwera pamwana ndicho ngabe handicho tibve kuti zvinyi zviri kuuya zvichitaura abwera Sahwira! Sahwira! Ndinozviziva mune shungu, ndinozviziva. Chandinoda kutaura kwenyu pamusoro perudzi rwenyu, pamusoro pemhuri yenyu, pamusoro pedzinza renyu, kuti chii chii hombarume taita sei? Pamusoro isahwira. Pamusoro imhuri yangu yakaungana pano yekwaMunyuki. Ndainditaure ndichiti suronadzwana ndakauya kuna sahwira suronadzwana ndikauya pamutumbi wandinawo uyu ndichiti ndini zi zi zitete zi zi zitete remamunyuki ndakabarwa tiri varongomu ndinozi mutsungiswa munyuki ndiri ndega musikana. Amen. Ndizvo here hama dzangu? Musikana. Ndakaroorwawo ndikabuda ndikaita mhuri dzangu. Zhinzi dziri pasi sahwira. Uh. Sahwira. Sahwira ndaimwa. Sahwira ndine hasha ndikuda kuti nditaure zvishoma. Ndizorore sahwira. Ndikati inini sahwira pawakandimutsa. Ndoenda here kwauraya. Ndikauya muhope nemese. Kuti panoda kuripwa. Sahwira ndakaurayiwa. Nehanzvadzi. Ndichibva kudoro. Ndaimwa sahwira. Ndaimwa sahwira. Vana vangu vasara varipo. Mukomana nemusikana. Nyaya ndiri kutaura sahwira. Handidoko vasahwira. Asi ndiri kuda kuti vanoiziya vachataura chokwadi chawakazwa, chawakaona. Sahwira ucharamba. Ndichamuendesa kumabhinya. Ndakaurayiwa nehanzvadzi yangu Patrick. Anga asiri ega sahwira. Saka vachazwa vachazwa wakazwa vachataura sahwira. Ndaurayiwa sahwira. Pane wari panapa pane here mwana wako ari pano unyatsogutsikana kuti ndiwe kana aripo nokumbira kuti ubate mwana wako panapa ndizive kuti ndiwe. Ndinotanga ndega ndega samasadza samasadza ruka ruka ndo mazita emhuri yemumusha mangu samasadza ruka. Sahwira, undakizvisahwira. Mukwambo wandibatsira. Mukwambo wakandibata. Yani waiwe wamabata iye. Mwana wangu. Vamwe vakaperera pasi. Mune mhuri yandiri kuona muno yandega, yandega, mhuri yandega, mhuri yandega. Ndakasvika paguva rangu, hamuna kundiona here? Kurudyi kwangu kwakavhurwa. Mwana wandega ndibate, mwana wandega ndibate. Samasadza. Mukwambo wangu, mukwambo. Ndakazviwanza kuti mukwambo asaone pandakachekwa sahwira. Ndakazviwanza. Hanzvadzi yangu yakarara neni, saka ndakazviwanza zvizhinji. Ndakafukidzira yoka. Uri kunzwa here? Sahwira. Munyika yamambo Ndipe Mutasa. nguva shoma vane mubvunzo ndizorore sahwira. Ndakati ndouraya here ukanditi kwete. Pane zviri kuda kuitwa here sahwira? Kana zvisingaite sahwira nditume sahwira. Simba ndinaro. Simba ndinaro sahwira. Wakambowauraya here wanhu ava? Ndakauraya akati chidhakwa achiurayi ndiya. Wakandiuraya ndakadhakwa. Ndinouraya sahwira. Pamhuri iri panapa. Pavaite nharo ndipedzise twasara. Pane here wakambosangana newe mumatare? Hongu. Hongu. Francisco. Francisco. Hauna undiona here mwana hanzvadzi yangu? Waita wauya. Ndanga ndiri kuuya saka. Ndanga ndiri kuuya soko. Ndanga ndiri kuuya sahwira. Yekuti ndakataura kuti Wanenge waita nharo, wakaita izvi mababa, wana wakaita zvenharo kutodza madzibaba avo, ndinowaitira zvandinogona sahwira. Ndinondouraya. Wanenge waita nharo nekuti hapana chavasina kuzwa. Wachaita nharo sahwira, zondibatsira. Wachafamba panyai ndakati chigwagwagwa sahwira, ndoda kuzorora. Pandabva kure. Muri kugutsikana here kuti zvaari kutaura ihama yenyu? Ah, mukudaira mesa muri kugutsikana here? Wasiri kugutsikana simudzai maoko. Wauya papa. Ngavauya apa pasaka. Right. Asi kugutsikana ndokunga ndiye aendera. Zvisinei, inini chikumbiro changu chinoti kugara wataura shungu dzako nezvauri kufunga kuti mhuri dzimwe dziri kuti vamwe vari kubvuma vamwe vari kuramba saka imimi tete todii wari kutenda wofambisawo urongwa here wari kuramba mobatana wozouyawo wabonera muda zvipi mhuri yangu yandega yakaenda newe sahwira kana uchigona wabatsiri Voendazve kuna Francisco, ita zvesahwira wake, kana achida afambe zvenewe, gadzirisa sahwira. Ndizorore, kana ndisina kuzorora ndinoziva kwandichazororera. Francisco ndiani? Ndiwe wakwaziswa. Ndiye apupura kuti inini ndini ndakafamba ndikabata nhau iyi ndikaziva kufa kwatete ndikauya kuno ndikasuma ndikauyazve ndikazopotera nekuna sabhuku ndikatuma futi nhume apupura kudaro. Asi ndisamuoneone pakashata aba ngachichenese maoko tifambe zvakanaka. Eh, ndisasamuoneone pakashata aba sabira mutaurire mwana handiye wakazviita sasasabate batewo zvakawanda aba unguchenese zvese zvikanga zvapera sahwira ndinoda kuti uchenese musha kubva ipo pabhokisi kwacho kwamunyuki musha wangu uchene zvimwe ndini tete zvimwe handisirini ndinokumbira nedare ramambo musha uzocheneswa kati zvimwe ndini zvimwe horaiti muri kuti zvimwe ndimi muri kukonzeresawo zvimwe handiwo ah, saka ndati pazojeke mhm. ndapanzwisisa sahwira inini shungu yangu inoti imimi ndimi makatadzirwa pakutadzirwa kwamakaitwa muri kudei zvingaitwa pamuri Sahwira, nini vari kuripa vakakasika kubvuma mhosva yavo vakagadzirisa handiiti hasha ndinorerutsa vakaoma musoro zvandataura semadzibaba avo ah, sahwira nokuti zvandakaitwa zvakaoma ndinotaura zvinorwadza ehe saka ndinoda kuzwa mwoyo yavo kuti pakasununguka here kuripa totaurira iyo mubvunzo uri kuya kunemi wanana munyuki kuti muzvidairire 1 1 1 1 1 hanzi makasununguka here kuti mundiripe zviri kubva pamwoyo yani asi ungaita hunhu hwemadzibaba enyu ah, kana ini kana ini ukandikumbira kuti ndipowo imbwa ndinokupa ten ten kuti ngadziende kubasa chokwadi aiwazve totanga nani nababa baba muri kutenda here kuda kuripa tete inini ndakagara ndakabvuma kusvikira ndiende kumozambique wanabvuma apo uyabvuma apo aiwa esimata apo. Nditi ndinyakuyoche. Handei kana muri kubvuma tete, iri kubvuma tete. Ah, pangorina dambudziko. Uyo ari kubvuma uyo. Apo. Muri kubvuma uyo. Uyo. Apo. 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 Ndindori pano tiri kubvuma. Apo. Tiri kubvuma. Apo. Apo. Ah, saka roeka mhururu nemaoko. Imimi muri pano makatowanda. Kubatana kwenyu kunoita kuti zvinhu zvireruke. Muri kunzwisisa? Musaite mweya uya wekuti imba iyo, imba iyo. Kana kuti makubva munomu ndizvoka. Mobva machiti Francisco ndione umba baba akadini akauraya. Zivai kuti ropa rababa waFrancisco neropa rako nere uyu nere uyu nderi Nerimwe. Imimi makamhanya kuya kuZimbabwe, matongo enyu ariko kuMozambique. Ndikunyepa here? Saka nyaya yangu ndiri kuti makauraya tete. Ehe, mhosva ngeyedu tese. Saka mhuri yako yabvuma tete. Hameno kana uda kuti wakuisire nhenda mulandu yekuti wakomana tabvuma kana kuti kungotaura. Eh? Ndoyandiri kutoda, handiti ndataura esahwira kuti imba yakandiuraya ndiyo iyi, iyi yandega iyi, vachenesewo, uyezve ndowaita kuti wasvike pano. Saka ndoda kuona ruoko rwaFrancisco achibvuma kana paine zvaachazobatana hake nana baba mutini wake newamwe, ngauye abvume matenda ndawo acho. Ndiri kuwaona. Alright, ndapanzwa. Sinini sekufunga kwangu ndichamupira hangu. Kunzwa kwangu kunoti handiti muri kungomuona kuti kunyange paanga ari ikoko ndiye akamhanya futi akasangana nenhau iyi. Ndicho. Haana kukanganisa, akauya mumusha kuti vanhu vee zvinhu izvi zvadini zvashata. Nanhasi ndinoteerera izwi rake, saka ndati asabate bate ba ngekuti zvaunga uda kuita zvacho zvakashata, ndikadzoka zviti saka ndisi kuchauraya, asi zvawandimutsa sahwira wakatamba zvekudaro teni dziya imukongo ndipa ngaipfurira hayo mberi, ndauda kuzorora. Hanzi ndinokumbirawo nhenda mulandu, kana mandoisawo nhenda mulandu yedhora yekuti a tete isusu tabvuma ndaa, kuti akwanise kutaurawo zviri pai pamwoyo pake, kana aine masoko anoda kuti akuperei kuti apa tidai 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 manake. Ya chiremba, ndiri kupanzwa kutaura tete, handirambirani nazvo, asi sezvo ndandaisa chikumbiro kwamuri kuti honai kufamba kuuya ndega ndichiuya ndega, saka sezvo ndazvizwa nditi ndinochidzokawo kumba nekuti zvaabuda haabuda aguchigumira ipa handizvo, saka ndinochidzokawo kumba ndiende kotaurirawo vamwe, tochizotsvaga zuva todini touya ndiinowa, ndisaite rangu ndega. Alright, zvakanaka. Saka ndochikumbiro chendiinacho. Hanzi nekuti mukoma dai ndakade kuramba ndakatotozviramba kare, handizvo? Ari kuti ndiri kukumbira kumbodzokera kumba ndotaurawo newamwe, ndataura newamwe touya toronga zuva, touya tomutsana nemi, tauya tomutsana nemi motaurirana, asi handichazivi kuti munenge makusangana mumaoko medare ramambo, asi nyaya yenyu maonere ndaiita kana yatongopinda mumaoko mamambo haisi kuzosiyiwa kunze kwedare ramambo, icharamba iri mumaoko amambo kusvikira ya yapera. Zvakati ndipindure sahwira, handiti hakuna ungano iri pano, ndiye achataura nayo achizoiunganidza. Sahwira, unoda kufamba, handizivi kuti uchakubatirepi, upuhwe mukumbo sahwira, nekuti wati ndiye uchaunganidza dare. Mutaurire mwana, ini handisi kuda zvinotora nguva. Kana aine nguva yachakanisa kuti zvitaurwe, mutaurirana naye murwere. Chandinoda ini kunzwawo pano nehama dzangu pano, kwabva mhuri yandega sahwira kure. Iyo iri kudzoka umba unopindura kuti ndazvinzwa, asi kufamba kwebuwa nekufamba kwemhuri kunozoda kukokorodzwazve nekukochedzwa nemu. Ndinoona kunge inenge yakudzokera koti imi ndimakapara chiitai mega. Ini ndaandisiri kuda kuti muite sekudaro, ndaanda kuti tidini tibatane tofambira pamwe chete tongoita. Inini kufunga kwangu tete wataurawo pfungwa yavo, asi nda kuti tibatane mune makurongana nevamwe tidini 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 ngadai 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 paukama handizvoba totsvaga zuva mukuwirirana kwete mukupatsurana. Ndizvo iyi mhepo iri kutaurawo kufunga kwayo asi imimi yenyama nekuonesana kwamunoita sei kwamunoitawo kuti zvinhu zvinake handizvoba ini handidi dare rekuti kana ndichikubata idare ndinokupatsanura zve kana mafunga kuti da kuwedzera dzimwe n'anga inini handirambi handizvo asi handidi zvekubhenda bhenda nyonyotaurira mambo mutasa munomuti kana tafunga zvekuti ngatitete ten ten ka ngatitouye tiwe tibude pachena so zvitoitoi zviripo kana tida kutonera zvembiri bva tanera ipapo ndapedza ndapedza nembwa yegorongodzo zvaramba zvaramba mwana mubariro kana munewo chiremba wamune muda kuti ah, tida kuti wouye abwerewo handirambi munouya naye toita maonera pamwe andizvobva Nayo famba mbi. Aiwa ba. Iya takuidzosa kunemi asi uyu anga kuda zuva manje kuti tione kuonekana kuti pazuva moti chi kana zviri kunetsa chimbobudai panze itai kuti kiti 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 zvamatoronga panze apa kuti zuva tikufunga kuti titi zvakati kuti timupindure kuti mhuri yako yatiri kuungana mazuva akati. No chiremba tingaremedza wani. Nditi nditi mutwari wendawo. Handiti ndini. Handiti. Saka inini ndapa chikumbiro chekuti inini ndinongodzoka kumba ndoenda kotaurira vanhu vangu vaya wouyawo wozvizwawo saizvo tochiisa musoro pai pamwe nokuti inini ndikabva ndototi awa ngatibude kunze vambaite nokuti zvakati ngati aa Nekuti wamwe wangu wasara kumba waya wasika wadino. Nekuti chiuriro chendakaita cheko nekwendakada vantu zvindandakatora. Mupurisa wakaya kumba handizvo zvakaitwa. Mupurisa wakaya kumba akaita uya upe humbowo mafambiro awakaita kubva uku nekudzoka chete. Handizvo zvendataura here kana wanga uripo kudai. Ndozvinanga kafamba kudai kudai kudai. Saka wamwe wari kumba wanoziva kuti kune izvi. Saka ini ndikabva ndati ini ndega ah, ndakutodai ndakutodai ah, ndikadaro ndikazotadza kuirana. Saka zvii kotaurira vanhu vamwe voti ahora ita zviza ndatora nomwe amusina mabhegi edu mairi ndatora nomwe wangu wato ndakutenda mazviona watoenda umwe wangu ndatosara ndega Tete mhinduro iri kuuya muri kuinzwa. Saka nhau iripo iri kuti zuva rekuti wari kusangana rini ah, handisi kurinzwa. One, two, agora eh, wari kuti nyaya ndandawira inini ndeyekuya kuopa humbo hwekuti takafamba sei patatoda kuripa saka hatisi kuziva kuti mimi tete maakubuda saka zvamaakutobuda so takudzokera kotaura kuti eh, kunoku maakubuda Inini newo tete ndinodzosera kwamuri kuti mutangoverengedzawo nguva. Kana zvanetsa munobuda motaurira varipo ndizvoka motaurawo kufunga kwenyu kana vachipirana masoko anopirana kuti zvanetsa imimi ndimi makaurayiwa mhinduro dziri kupindura vanhu vari mumabhurangeti ndimi muri kudzidini muri kuzviziva zvinoita kuti vanhu vati kawara kawara kukasika kukuripai munozviziva handizvoba izvozvo munoita kutema ndazwa sahwira chiwaita kuti wabatane wobvisa rwembo ruya mumabhegi muya mune zviro ngekuti varege kushanana kuitira kuti kana vachida kuzotaurirana wataurirane pasina kutyisana ndatenda sahwira vabatsiridzi taramba vanozotangira vamwe kutangira kurira kudzikisa misodzi ichona upi yataurwa apo taramba vanozotangira vamwe kurira uko ndazvinzwa ini ndinoti maita basa eh, ndichakumbira kuti imi munotarisawo nguva kuti maonawo nguva yenyu nekubva kwamakaita isiri kukufadzai amunda uripo mondosakura ini handisi ndakafadai aiwaba vari kunzwisisana Yes, mama. Chii chikuitika? Zvakaoma. Mama akagara. Yeah, all right, pakanaka. Eh, vana vanani munyuki munyuki mobuda panze inini pandabata pashoma apa asi chandinokutaurira ndechekuti batanai nhau inenge yabuda pachena so unoziva kuti mhondi waisvikira iri mumba mako zvikaoma anosiya kuuraya bva azviurayawo futi kumbobva wafa kwese handisi kukushichidzirai asi mhinduro dzamuchapindura kumba kwenyu nezvamuchaita ngozi ndeyenyu tete ndewenyu utsotsi ndimi zviri mumwoyo menyu chaizvo chaizvo muchazviratidza nemaitire muchaita ini chandinotaura badzi ndechekutika chinonetsa wahiwe sadza kana ngozi yakunetsa vanodada saka mushonga wekuti wahiwe sadza waite mushe kuuraya kwete 1 1 2 2 ndapedza nembude Hapana kwendinoda kumbobvunza. Eh, maererano nemazwi ataura mwana wangu pakuti pakuzoungana kwacho tichaungana sei handiti vati uchada kumbozvisawo hama dzasara kumba asi dare racho kuzoungana kwedu zvichazofamba sei tichazoungana sei Nevamiririri wedu anenge vakatimirira vacho semuatari kwacho nana mambo Mutasa kuti meeting yacho iyoyo inofanira kuva iri meeting yakangoita sezvo zvakadai izvi haisi inonga isingadi private ingodai zvayakaita zvezvi ndiyo chikumbiro chandiri kuda kuzwawo ichocho icho ndizvo zvese awa awa ndiwo ngongwakumbira kuda koutsa wamwe wedu zvichindouya una mambo neiwo wawa Kuzodaidzwa zvese kudaidzwa kuti andoita zvefuti. Inini ndosaka ndafunga kuti ndanga ndati mubude panze handizvoba ma musisiri padare ba mombotaurirana Wa- wafungei tidini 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 mokoma moita rimwe chete handizvo Ah, hameno anovhara ngozi haina basa nanovhemba bai inoputika chete matare anosara asingadzimi chikwambo hachidzimi ngozi haidzimi haina basa nanovhemba inenge kutouraya futi kumariro Dai shamwari ngozi ine basa ranovhemba ndosaka ndati chimboendai panze mochiwirirana kuti muri kufunga kudii muri panze.